Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hei, zvakangoma hazvo vedu we, reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinobva kuBulawayo, but pari zvino ndiri kugara hangu ndiri muno muDurban, so ndavawo nenguva yakati rebei ndiri muno muDurban, but as soon as I finish doing what I am doing ndofanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha. So mukoma, pandainge ndichiri kuBulawayo ndaitawo zvekutengesa muviri wangu. Hongu ndakaparadza marriages akati one day, but not like what I am doing here kuno kuSouth Africa. Zvandiri kuita kuno kuSouth Africa munoziva inonzi pure evil. Pure evil ndo yandiri kunyatsoita kunoku kuSouth Africa. So kubva zvandakauya kunoku ndakabva ndazviona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitongoshandisa mushonga so that ndinge ndichiwana maclients, uye zvekare nemanakiro acho andakaita ndakatoona kutoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichishandisa body structure, runako rwangu, kuti ndinge ndichiita mari. So mukomanashe, the first guy uyo wandakadanana naye ndakabva ndatongomushandisira mushonga ndokubva atotanga kutoita crazy about me, ndokubva atoramba mukadzi wake. Saka mufesi uyu patakazonetsana ndepekuti iye manje akabva azodzingwa basa. Akati adzingwa basa apa ainge ari wemuno muSouth Africa, ndokubva ndachizonyengwa nefriend yake. Apa tainge tangogara, life had became so hard zvezvo zvekuti taikwanisa kutoswera muswera wese wezuva tisina kana chatainge tambodya, but ndainge ndichiri neka true love kake kafeeling kekuti ndiri munhukadzi, I can fall in love even though ndainge ndichita zvekutengesa muviri wangu. Ipapo ndainge ndatombosiyana nazvo. Saka shamwari yemurume uyu wandainge ndava kugara naye akabva azonditi, iwe nemanakiro awakaita unomboziva here kuti une hipu rakakura sei zvekuti ungatoswera uchitoti waswedzwa nenzara. Saka kana hipi iroro rikazopedzwa nekushaya chekudya uchazoita sei? Ndo pandakabva ndati dhu kufunga, ndikabva ndatoti baba iyi inondijairira. Nemanakiro ose andakaita awa ndingaswera nenzara. Handidi kukunyeperai, apa murume uyu ndainge ndakamudya mari, noti zviya zvekutamba. Ndakamupedza mari dzose, ndikamupfurira kuti ange achitora dzimwe mari dzainge dziri kumasavings account, izvo zvakazokonzeresa kuti iye nemudzimai wake vange vachizosvika pakurambana. So aiti akatora mari kumasavings obva andipa, because ndainge ndichiti since iwewe usingakwanisi kuenda neni kumusha, saka chindipa mari ndinge ndichitumidzira kuvabereki vangu, then obva watoziva kutoti officially ndatova mukadzi wako. Izvo mari idzodzo ndaingotodzitora ndobva ndatodzipa hamai vangu, obva vatonditsvakira mainvestment ekuita. So mukoma, at that time at least mishonga yandainge ndichishandisa yainge ichiri nani, because munhu aitomboita achirizina until ndazosangana n'anga iyi ndakasangana nayo apo pandainge ndazodhampa mufesi uya ndava kudanana neumwe shamwari yacho, then ndokubva ndazosangana n'anga iya ikabva yazondipa mishonga, ikabva yanditi mishonga iyi zvaunoita ndezvekuti kana kuine murume waunenge uchidanana naye, then unopota uchingobikira munhu iye, then munhu wacho anobva azova addicted. Mukomanashi ndiri munhu wekuti kana tikangodanana nemurume anokwanisa kutosarudza kutoti mhuri yake inge ichisafa nenzara, sezvakazoita baba ivavo vandainge ndava kudanana navo. Vaitosarudza kutorova mukadzi vachiitira kuti vange vachindi-impressa. Sometimes vaitosarudza kusatoenda kumba kwemwedzi wose vachingoitira kuti mukadzi wavo asazovabvunza kuti ko pay yenyu iripi. Vazhinji vandakadanana navo ndaivabhilivhisa. Zviya zvekubhilivhisa ndo chipo changu chandiinacho, zvekutoti munhu anobhilivha last number kutoti uyu munhu uyu wandava kudanana naye ndiye soulmate. Zviya zvekuti munhu anovhunduka kuti nemanakiro akaita mukadzi uyu zvinoreva kutoti saka ava kutondida like for real. Izvo kwani ndinenge ndichitongobhilivhisa munhu ndo chipo changu chandiinacho, ende ndiri murevi wenhema. Ndinoti kana ndikatanga kuudza munhu nhema, I even choose kuti ndinge ndichitobhilivha nhema idzodzo dzandinenge ndichiudza munhu. Ndinokwanisa kutonyepera munhu kuti ndine nhumbu, noti zvezvo zvekungonyepera munhu kuti ndine nhumbu kuti zvinge zvichindibva sezvinoita vakadzi vakawanda. Inini dzangu nhumbu kana ndikanyepera munhu ndinotopinda mugiya iroro, giya rekutoti
neniwo ndinobva ndatobhilivha kutoti zvechokwadi I think kuti ndine nhumbu. Sometimes ndinozotozvibvunza kuti kuti iyi nhumbu ndava kutoona like ndatova nemasymptoms yekuita kunge munhu ndine pamuviri, but that is how I am. Ndinobhilivhawo kunyange nhema idzo dzandinenge ndaudza murume uyo wandinenge ndichidanana naye. Saka mukomana She, inini ndine vamwe varume ava vakatozviuraya nekuda kwangu inini. Yes, dai kwanga kuri kunzi varume ava vakazviuraya vashoma, taikwanisa kuti maybe murudo unokwanisa kuramba munhu yeye obva akomita suicide, but inini varume vakazviuraya vakawanda mukomana She, and this has given me a lot of depression. Dzimwe nguva kuti ndinge ndichirara zvinokwanisa kutotora nguva because ndinenge ndava kungotanga kuvaona varume ava vachingouya kwandiri. Saka ndichiuyawo panapa padare renyu ndine mubvunzo uyo wandiinawo unogara uchingondinetsa, mubvunzo uyu wekuti kunyange ndikazviudza kuti ndikufanira kuti ndinge ndichienda pamabvi angu ndombopfugama ndobva ndambonamata, but ndinobva ndanzwa ndichipera simba ndichitanga kuzvibvunza kuti asi munhu akaita seni, munhu akaparadza mamarriages akawanda, munhu akadya varume kusvika varume ivavo vasvika papoint yekuzviuraya. Ende muone mazuva acho iwayo ndaiti kana ndikaudzwa nehama dzemunhu wandinenge ndichidanana naye kuti munhu wako kunoko akomita suicide, ndaibva ndatongozviudza kuti kana ukaona murume anokomita suicide iye anenge ari weak, anenge asiri murume chaiye nyakunyange akarambwa zvinorwadza sei, but haambofi akakomita suicide. But iko zvino zvimanje ndava kuona kuti some of the lies they are now catching up with me. Saka ndikuda kubvunzawo kubva kuneve dare renyu kuti munhu akaita seni angasvikawo here pakuregererwa? Kana kuri kuzonziwo mukazosheyawo nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we, regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri kushanda pane rimwe purazi. Vabereki vanguwo naivowo vainge vachishanda kumapurazi. Amai vangu vainge vachibva kuMozambique, baba vangu ivo vainge vachibva kuMalawi. Saka vakatongosanganawo pane rimwe purazi. Zvakazoitika ndezvekuti baba vangu ivo nekuda kwekuti vainge vari foromani, saka mukukura kwedu dzimwe nguva taitoona zvishiri mumba, ende zvishiri izvi zvinenge zvichitumwa nevamwewo vainge vachishandawo papurazi ipapo, like kana kuri kunzi kana vari kubasa paya, kana vakaudza umwe munhu kuti uri kufanira kuti unge uchiita zvakati, then munhu uyauya kana akaona sekunge zvaanenge audzwa nababa vangu kunenge kuri kumujairira, then usiku paya baba vaikwanisa kutomuka obva vatotanga kutomwaya sauti mumba because tinenge tichitoona zvishiri. Ende zvishiri izvi mukoma zvaiwanzokuuya zvakaita kunge zvibheti zvekuti unenge uchiona chiri mukona, but chinenge chisiri chibheti because sometimes makuseniseni maikwanisa kuzotarira mobva matoona chibheti chiya chava kushanduka chobva chatodisappear, chaibva chaita kamunhu kadiki. Izvi zvaiwanzokuitika paya zuva risati rabuda, then baba vaingoramba vachingokusha sauti until vazoona kuti vaikwanisa kuzokuvadziwa. This was after munin'ina wangu paakatorohwa nazvo zvishiri zvacho zvakati zvamurova mukoma akabva angotanga kungogwina achingopupuma furo. Saka baba ivo manje vakabva vazofamba naamai vakatoita zvekutoenda kuri kuMozambique. Vakati vaenda kuMozambique kuya, then ndipo pavakabva vazodzoka. Pavakadzoka vainge vaine hari iyo yavainge vainayo. Tikabva tanzi hari iyoyo tainge tisingafaniri kuti tinge tichibata, saka taingogara mu1 room imomo, but hari iyi taitoti kana takatorara paya, sezvo iyo hari iyi yainge ichigara pasi pembedha, taitoona hari iyi dzimwe nguva ichitoglowa kutoratidza kutoti inenge ichibaka moto mukati. Then hari iyi baba pavakazotangawo kunamata postori, then baba ndo pavakabva vazoti zvinhu izvi vainge vava kuda kuti zvinge zvichiraswa. Saka pavakatanga kunamata zvinhu zviya vakazonzi vange vachizoya nazvo kuchechi, ndokubva vazoya nazvo kuchechi. Then baba naamai vakabva vazoendeswa
kurukova. Ndobva vazonzi vange vachienda kunorasa hari iyaya, uye zvekare baba vangu vainge vaine mimwe micheka iyo yavainge vakazotenga. I think kuti micheka iyoyo yainge iri yekuti vange vachikwanisa kusimbisa zvinhu zvavo izvozvo. Then baba naamai vakabva vazoshayika, but pose pavainge vari vapenyu tainge tisina kana maproblems atainge tichimbosangana nawo. Ndingangoti patakatanga kuona kuti there is something that is going on, it was after imwe hanzvadzi yangu azoroora, our eldest brother. So vakati varoora mukoma ava, then vainge vatova kuSouth Africa at that time. Ndipo patakangotanga kungonzwa kuti vainge vava kunetsana nemukadzi wavo. Saka mazuva ekutanga vainge vasingadi kuti vange vachiti budira pachena kuti what is going on. Zvino takabva tazogadzira grupu kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi. Then muroora akabva azoti vana tete dzimwe nyaya dzinonetsa pafoni, zvinotoda kutoti ndinge ndichizoya ikoko. Saka vakazoti vazodzoka kuno kukuzimu mukunotaura paya. Ndipo apo muroora paakazotiudza kuti iye anogara achingorota achiita lula nababa vedu. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakatishamisa kuti chii chiri kumboitika. Tikatofungidzira kutoti muroora uyu maybe ingoriwo nyaya yekuti haachadi hake hanzvadzi yedu, ndokubva vamborambana paya. Then vakangoti vachingonorambana mukoma, zuva iro rekuti muroora akasimuka achiti zvepano ndazvitadza, ndava kuenda ini. Ndozuvawo iro randakarota baba vangu. Baba vangu vakauya mukoma. Apa kana vachiuya kwauri zilula ende kana vachiuya kwauri iro zisikarudzi ravo rinenge rakatoreba more than 1 meter. Apa vanenge vachida kuita bonde newe kana usiku hwose, naro zisikarudzi ravo rakareba kudaro more than 1 meter. Ende unenge usitomborina kana choice, nekuti dzimwe nguva so unokwanisa kungopepuka ubva watoona kutoti unenge wakatoita zvekutosungirirwa pambedha. Apa ubva watovaona baba vachitopinda, ubva vatotanga kutoita bonde newe. Mukoma takabva tafamba. Then ivo baba vakabva vazoya kwandiri vakabva vati, iwewe mwanangu ndinokufarira, because pose pandinouya ndichida kuti ndinge ndichizvibatsira pauri, unobva wabvuma kuti ndinge ndichizvibatsira, haunyanyi kunetsana neni. Saka ndikuda kuti ndinge ndichikupa hari yangu. Ndikabva ndati handiti hari makairasa here nai baba. Then vakabva vazoti kwete, hari iyi even though takaenda tikanoirasa but takazoti tichidzoka kumba ndokubva tazoona kuti hari iyi yainge iri mumba. Saka naamai vako takabva taona kuti zvinhu izvi kana tikada kuramba tichitamba nazvo zvaikwanisa kuti zvinge zvichizotiuraya. Saka vakabva vazondiudza kwainge kuine hari, ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonotora hari iyoyo. So mukomana achi ndakaenda ndikanotora hari iya ndikabva ndatanga kugara nayo. Saka murume wangu ainge asingatombozvizive kuti mumba munenge mutori nehari yainge irimo. Saka then murume wangu akabva azodyiwa nayo hari iyi, because mukati mayo hari iyi ndakabva ndazotanga kuona kuti mainge mava nechikara chainge chirimo, mune nyoka iyo irimo. Nyoka iyi imhando yechiva. Saka chakabva chazoti icho chine nzara, uye zvekare chiri kuda kuti chinge chichizondichengetedza zvekare nekupedza zviroto izvozvo zvekuti baba vangu vanopota vachiuya kwandiri, uye zvekare nekuzosunungurawo vanin'ina vangu kuti vange vachikwanisawo kuzvara vana nekupindawo mumamarriages. So ndakabva ndazoti sezvo iri nemurume wangu tatogara tava nevana vedu vaviri, zviri nani kuti ange achiita sei ange achienda. Saka murume wangu ndini ndakauraya hangu. So mukoma takabva tambogara mushure mekunge ndachekeresa uyu murume wangu. Then a few years ago ndo pakabva pazongosvikawo umwe musikana uyu akatiuya papurazi apa patinoshanda ari pama-attachments. Musikana uyu paakauya ndakabva ndatotanga kutoona kutoti inini ndainge ndava kuitwa sekunge ndisitombori kana chinhu nemurungu, because papurazi apa inini ndini ndinototonga ende vanhu vose vanotozviziva kutoti inini ndini ndinototonga. Saka hakuna munhu wekuti anenge achida kuita simuka tinge tichienzana neni, because vanotoziva kutoti ndine pangu pandakatsika. Saka uyo iye manje nekuda kwekuti akatongozviudza kuti akabva kuyunivhesiti, saka ainge ava kutongoita izvo zvaainge achinzwa kuda apo paanenge achinzwa kuda kuzviita. Ndikabva ndati iwewe neni tichaonana chete. Ndakabva ndazoburitsa hari iya huri usiku. Hari iyi ikabva yazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda panze. Saka iye musikana uyu at that time ainge achigara kudhuze
kune imba yamanager, then isusu tinogara kukomboni. Ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita zvivindi, ndobva ndaenda ikoko. Ndakafamba mukomanashi apa kune mamwe mazimbwa ekuti akaita mazibulldog, but ndakati ndichifamba mazimbwa awa even though akandiona but haana kana kumbohukura kana kuita sei. Ndainge ndakangosimudza chete hari yangu apa ndichinzwa kuti iri kundiremera. Ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonomira padhuze nepadhoo apo pacho paainge achigara. Ndokubva ndazoona muhari muya mainge musisina nyoka asi mainge mava nemushonga uyo wainge wavamo, uye zvekare nechimwe chimucheka chainge chakaita chidiki diki chiri chered chichiratidza kuti mukati mechimucheka imomo mainge muine something chainge chirimo. Ndokubva ndazotora kamucheka kaya kainge kakasungwa but mukati macho mainge muchiita sekunge mainge muine munzwa. Ndokubva ndazonzi ndinge ndichimwaya mushonga uya padhuze nepadhoo pake. Ndikabva ndazonzi kaya kamucheka kaya kainge kaine munzwa mukati ndaizofanira kuti ndinge ndichizoenda kunokakanda mumaoffices umo maainge achishanda namanager uya. Then ndikabva ndaita saizvozvo. Within 1 week musikana uyu ainge adzingwa basa, but mukomanache musikana uyu akazoti aenda uko kwaainge aenda, then ndokubva azotanga kurwara. Mukurwara kwake musikana uyu akabva azoshayika. Kubva ipapo manje akabva azotanga kudzoka kwandiri achindiudza kuti iwewe wakandiuraya, ko wakandiurayirei? Saka ndakabva ndazotanga kunetsana naye. Mukudonetsana naye nyoka iya yakabva yazondiudza kuti iyo ndiyo yoga yaikwanisa kuti inge ichizondichengetedza kubva kuchipoko chake musikana uyu. Saka ndakabva ndazopa mvumiro chipoko cheshe kuti chinge saka ndakabva ndazopa mvumiro kunyoka iya kuti inge ichizondichengetedza kubva kuchipoko chiya. Saka iniwo handina kuziva kuti kupawo mvumiro kwandainge ndakaita nyoka iyi naiyo yainge ichazodawo mubhadharo. Saka kubva ipapo mukomanachi chipoko chemusikana uyo handina kana kuzombochiona until this year manje ndakabva ndazosangana naye musikana uyu. Ndainge ndichitobva kuHarare, saka takati tiri mubhazi, then tiri mubhazi kudaro ndakabva ndazoona kuti munhu ainge akagara pafront seat ainge akaita sekunge musikana uyo wandainge ndakaurayisa. Then akabva azotendeuka munhu uya, ndikabva ndatoona kuti ko ingawani zvaari iye musikana uya, but ainge akarumwa kufesi kwake kwose uku, ndokubva atongonyangarika. Then nyoka iya ikabva yandiudza kuti yaneta, yava kuda ropa. Saka zvaizvezvi nyoka iyi iri kuti iyo iri kuda kuti ndinge ndichichekeresa kalast born kangu, otherwise iyo inozongosiyana nazvo izvo zvekundichengeta kubva kuchipoko chake musikana uyu, nekuti iyo sandizvo zvayakatsvakirwa, harisiriro basa iro rayakanzi inofanira kuti inge ichiita nababa vangu payakatsvakwa. Saka since tava nenew contract tava kufanira kuti tinge tichiita zvimwe zvinhu zvakasiyana neizvo zvayainge ichiita nababa vangu. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo ipapo kuti ndoita sei, ndochekeresa here zvekare mwana wangu. Ini hangu ndandafunga kuti ndinge ndichirasa nyoka iyi, but ndinotya kuti inokwanisa kuzondiuraya because kana ikatsamwa imi hamuna kana chamunoziva, hamungambokwanisi kutarisana nayo kana yakatsamwa nyoka iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed, they do happen in this world.